Bafundisi chayibo bafundisi vekola ipapa baba muchizviita mufundisi vekola ipa mukona kuzvara mwana hure remakukuru kuti munotodemba kuti kuzvara mwana sikana kurovera mabholabhola pamuti panguva yajesu chaiyo jesu ari panyika akatobvunza vanhu kuti asina kumbopomba nemukadzi uyu katore dombo atake pakashaika vana vevafundisi chavanohura vanovateka ivo vafundisi vacho chavanekola ivavo vanohura vanovateka vachiparidza vachimira nezvidodoma mumachechu achitobva kunorapwa siki achitobatwa nemukadzi wemunhu ndosaka kune zvivi ndosaka kune vatadzi anokutendeukirai munhu iyeyi uyo nerimwe neramazuva mukarisara denga ii muchifunga kuti kusazvitaura nekusazviita ndokumwa doro you need to draw much lessons from that imimi mazviona ndimo chifanira kufamba muchidzidzisa vamwe nezvazvo ndoupenyu hwake hwaari kutorarama iwowo ndoupenyu hwako vana samusoni vakatoenda kuna nadheraira ndotaipidza nasamusoni izodzi zvokutonogara kuhure zvikagekwa fudzi azvino it seems as if hazvina kumira zvakanaka as for now ndofunga mukukura kwedu kana pachivanho kwedu igaroziva kuti kana uchida kuti muupenyu hwako zvinhu zvikuomere zvinhu zvikushatire zvinogona kuzokulidha kuti upinde panjodzi nekuda kwezvinhu zvakasiyana siyana inhau yakuti kana uchinge uri munhurume tambira kumadzimai evanhu aiwa ka zvinhu zvinokumirira manyama amire nerongo zvinhu zvinoita upside down nyange uri mudzimai tambira kuvarume vevanhu unoona kuti zvinhu hazvifambi zvakanaka minyama yacho yaunoita mukati muupenyu aiwaka it's unbelievable and it's unacceptable aizinire nhoyo ndekubatirayo panapa iri kunetsa yaswera ichitenderera kumasaisa esocial media nekuda kwezviri kupomerwa athe billionaire ari kuzviti iye is the current billionaire in Zimbabwe Whitney Chivayo uyu watiri kuona kuti aiwaka pane maleaked charts ari kubudikira anoratidza ivo kuti pane mameseges anobata madzimai evanhu madzimai emaprofit madzimai emahigh profiles amubato rezanupiv zvakare vanhu vanoremekedzwa muzimbabwe vakadzi ivavavo vakawanikwa vari mumadms awikini uchifayo zvichitevera kuhekwa kwakaitwa peji rake kuinstagram nemunhu asiri kuzikanwa as for now asi nyaya iyi inoti iyo machatsi aya kumushure mekunge atrenda zvakanyanya mushure mekunge abudikira aiwaka iye azosvika paekisendi yekuti inini is a high time for me to clear my name nokuda kwekuti zvimwe zvacho zvinogona kuzopedzisira zvandiurayisa zvimwe zvacho zvinogona kuisa upenyu hwangu panjodzi nekuda kwekuti pari kubatwa mahigh profiles vakadzi vemahigh profiles pari kubatwa vakadzi vemaprofits pari kubatwa vanhu vakasiyana siyana vamwewo vagara vachizikanwa kuti aiwaka ibasa ravo rokutengesa muviri asi iye anga achiti inini handina kumbobvira ndasangana nemukadzi wemaprofits handina kumbobvira ndaita zvinhu zvakasiyana siyana uye kuri kutunzi nevanhu mamotikari dzaaitengera especially madzimai aiwaka vanhu vachona vaizoita pay in kind later nekuda kwokuti itori dhiri ranga richigara richiitwa asi ndofunga tisi tinoziva kuti vanhu vazhinji vakambozvitaura vachiti ivo kumadzimai kana kumasingle women vose vari kupiwa mota idzi vacharegreta mangwana vachazozvidemba nokuda kuti vachazonzi pay in kind uye zvinozovaremera zvakanyanya kuti kana vachinge vatengerwa mota for free vaka kandirwa shoko vanozonetsa kuti vazovhika shoko iroro nekuda kwekuti vanenge vaona motikari yavanenge vapiwa sezvo zviri zvikatyamadzo zvinofunga tisiri tinongoona maomero akaita economy as for now izvi zvadzidzisa vanhu vakati wandei kuti aiwa kachemahara chinoparera uye zvashungurudza varume vane madzimai awanikwa ari mudm yawekini wechivhai nekuda kwekuti vanga vachiti ivo saka what does this mean asi vamwe vacho ndo vanga vachiti
atiteriri mashoko ekuda kuti paradzanisa nekuda kuti social media is very good apa kudistracta dzimba dzevanhu but zvimwe zvacho zvitori neevidence zvimwe zvacho zvine proof yezviri kuitika asi varume vacho vari kuramba zvavo asi vazhinji ndovari kuti though madzimai avo vazhinji vacho varivo vane mari it's very rare kuti vawanikwe avachiopoza kana kuti vachisimudza musoro nokuda kuti vanenge vachingoti aiwa ka is okay that's because varume vacho havana mari zvakare vamwe vanhu vanga vachiti kuzoti mai uya uya akatamba maiwele ama papi is for now uya akatambisa ama garo akabva apiwa akwa ari papi wopane zinonguva asi vanhu vazhinji vawana chidzidzo uye varume vazhinji taona vachishushikana zvakanyanya vachiti what does this mean nekuda kwokuti zvakambotaurwa kumashure zvichinzi izvo chinhu chemahara chinoparira kana uri mudzimai as for now ukaona uchifarira kupiwa chunhu nemurume wemunhu ziva kungava kubasa kana kupi ziva kuti wava panjodzi izvezvi zvitiri kuona kuti madzimai vari kuenda kubasa vari married dzimba dzavo dziri kuputsika zvakawanda zviri kufa especially mamarriages avo haasiri kufamba zvakanaka nekuda kwokuti vakandopromotwa kumabasa ikokoko mabhosi avanenge vanawo ndo anozopedzisira aita kuti dzimba dzavo dziparare zvinobva zvaita kuti varume vasare vasisina hope varume vasare vari panguva yakaoma izvezvi zvitava kuona kuti varume vave kuti isusu zviri nani kuti tishandire mhuri nekuda kwokuti maomero aita zvino kupanduka kwaita nyika aiwaka kuendesa mukadzi kubasa rewaakutongozvisa pariski vamwe ndo vanga vachitiwo aiwaka kuendesa mukadzi kubasa kana kutadza zvakangofanira nokuda kuti anogona kungozviita chero aripo pamba vamwe ndo vanga vachiti zvitori nani kuti azviitire ari pamba kana kubasa nokuda kuti ndiko kunobva anyakanyaka dzose zvobva zvaita kuti vanhu veruzhinji vati aiwa ka it's unbelievable and it's unacceptable nekuda kwokuti it seems like motikari dzose kumadzimai ose kumaslay queens ose 3/4 dzemaslay queens vakapiwa motikari vakawanikwa vari mudm maukine wechifayo though vamwe vachicelebrate though vamwe havo vachinyanya kuuya in public vachiclarify these rumors vachiti inini I'm not aware of these rumors inini I'm not there inini I'm married inini I'm dating nyingi but truth the truth is that information plus pane malik de chas anoratidza umbowo wese matop celebrities mamusicians maprofets maprofetess vose vakasangana ipapo zvava zvaita kuti vanhu veruzhinji vati aiwaka zvinhu zvakadai zvakaoma zvinhu zvakadai zvino shungurudza asi tazoonawo zvakare Daragartos achitaurawo kana achipindira panyaya iyi achiti aiwaka iko zvinevi kungopindawo zvako kungoti mudzimai wako aende kubasa unenge wakungozvisa panjodzi uye pane madzimai emaprofits abatwa mudm yake achitaura ivo achiti unonyadzisirei kereke kuchechi kwacho achamira pamberi pevanhu akamira sani uye achita zvechii is something confusing guys ndoda kuti muzvinzirewo mega pa this audio ayama Daragartos achinyanya kuti aiwaka iko zvinezvi maprofets vavi kuona zvinhu zvinoitika kudzimba dzevamwe but zviri kuitika kudzimba dzavo vasingazvioni vachitaura zvakare marisks ekufarira kupiwa chinhu chemahara chinhu chemahara mushana mushana wacho unogona kutoufambira futi which means asiri mahara zvinhu zvemahara zvinourayisa madzimai learn to work for yourself nokuda kwokuti ukafarira kupiwa zvinhu zvemahara zvinozoitika in a return zvinogona kukupinza panjodzi zvinogona kupusira dzimba dzako nokuda kwokuti be honest as for now kuvakadzi vose vakabatirwa machats avo akalika kwawikine wechifaro havasiri pasafe side mudzimba dzavo as for now kungozobudikira zvavo in public asi deep down inside mudzimba dzavo zvinhu hazvina kumira zvakanaka nekuda kwokuti varume vanenge vakutarisa question mark vachiwana mashoko asakafanira pamusoro pako nekuda kwemotikari dzavakapiwa sometimes iwewe unogona kuafforda kutenga that car but nokuda kwokungoti chinhu chemahara unogona wachitambira unochitambira nemufaro but zvimwe zvacho tarisai kwazvinozokusitsai tarisai kuti zvinozokupinza kupi marriage yafa just because of a car yaunogona kuafforda kuzvitengera iwewe yaunogona kuti murume wako anogona kuafforda kutengera but you decide to do such things like that vazindonyaya ndaenda kubatira enda kuti muzvionerewo mega pamaleague de charts ari kubudikira apa muzondodza zvamunofunga mucomment section asi kana chero first time yeko tipi here kusubscribe mahara for more information for more updates till next time is bye.
Iva baba bamjizi damfundizi mukola iba mungu na usarama na uhuriri makukuru kuti munodo demba kuti kusarama na zika na kuru vera mabola bola pamuti. Panguwa ya Jesu chayo Jesu haripanyika. Aga tufunza wanu utasina kumbupu mpani muka zuwe. Katu ridumba ataki. Paka shaiku. Baname wafundisi javanu ura wanu watiku. Ivo wafundisi baajo javani kula ya wanu ura wanu watiku. Pachipariza wajimira ni shidudu mama chichu. Ajitu vakunu rapu wa siki. Ajitu batu wanu muka zuwe munu. Ndoo saka kune zvivi, ndoo saka kune vatadzi. Ano kutende ukira imuni ye yuyo. Nerimweni ramazuva mukari sara denga ino. Muchifunga kuti kusa zvitaura nekusa zvita. Ndoo kumadoro. You need to draw much lessons from that. Imimi mazvoona ndimuchifana kufamba muchidzidzisa vamwe nezvazvo. Ndoo upenyu hwake hwaari kutorarama iwowo. Ndoo penyu wako wana Samson waka tuyo inda kuna na Delaira. Ndoo utaipi zana Samson hizo. Chukutono gara kuhure. Chika kikwa futi. Mazona maji. Ndoo atazi wa wawa. Nili mwenye na mazwanu kuna utende uka. Aka rigiri kwa dinga rikafara. Imimi mchita sekubiri na mchita kazijisre. Sika nchubi, sika nchubi. Mchuruwa wakazi wano kumasowe. These people very cool. So that a lot of us can draw lessons from it. Mamuno una waya wachu ura sometimes maseka mstages neku bata bata kubani. Nishu neitika umu upe ina ma frustrations. Masona. Saka ana kutumbupusa, bari papa. Aka tumbara kudareka mafundisi, wanono ita nyoro. Ubatu wanezu, kuongoro mfundisi. Ia ndo sawa kutunida kuna ura ndo stick to myself. Bari kutona, wanu yuma chichu, nukuda kusita holy ya tantao. Kutona, wachifana mkundumbe. Ni mafundisi chayo, nikola. They are going na mkundumbe. Wanawe mafundisi chayo. Afundisi wekola. Iba baba bamjizi damfundisi wekola. Iba mungu na usarama na uhuriri makukuru kuti munodudi mba kuti kusarama na zika na kuru vera mabola bola pamuti. Panguwa ya Jesu chayo Jesu haripanyika. Aka tufunza wanu utasina kumbupu mpani muka zuwe. Katu ridumba ataki. Paka shaiku. Baname wafundisi javanu ura wanu watiku. Ivo wafundisi baajo javani kula ya wanu ura wanu watiku. Pachipariza wajimira ni shidudu mama chichu. Ajitu vakunu rapu wa siki. Ajitu batu wani muka zuwe munu. Ndoo saka kune zvivi, ndoo saka kune vatadzi. Ano kutende ukira imuni ye yuyo. Nerimweni ramazuva mukari sara denga ino. Muchifunga kuti kusa zvitaura nekusa zvita ndokumadoro.